for the average Zimbabwean. The hassle is affording data charges, long queues in service provision, and adapting to power cuts. But for the rural folks, those are the least of their worries. Their problems are far much more fatal. This community is at least 10 kilometers away from the nearest clinic. Even in the 20th century, access to medical facilities remains a challenge in some of Zimbabwe's rural communities. Hope is in the hands of non-governmental organizations and well-wishers. Tatarika nemunhu kunosvika pachipatara nenzira dzese dzandambotsanangura dzakati omera kuti munhu asvike pachipatara. Uchisvika pachipatara ichocho vanogona kusvika voti hatikwanisi kubatsira munhu uyu pano dai maenda naye mhangura. Saka munongoona kuti tomboti watakura munhu waenda nengoro uri kusvika onosvika onzi dai maenda naye mhangura. Pana hatina kana mishonga wakuda kuchitsvaga zvekare imwe mari. Kana kuti imwe transport yekuti ukwanise kutakura munhu yakuenda naye kumhangura rinova ndiwo challenge yakati kurei kuzvipatara zvatinazvo kuno kuti munhu aende 12 kilometers netsoka achienda kuchipatara vane vachienda 12 kilometers vachienda kuchikoro saka ndimi mungationa kuti kuribatsira watingaitiri vanhu ava kuti varetirerukirwe ungava hupi. Ini pfungwa dzangu dzinenge dziri dzokuti dai kuri kwokuti chipatara chinokwanisa kuti chivakuwo kana munzvimbo iri pedyo nekunogara vanhu kunoku zvekuti mamwe matambudzikowo anokwanisa kunge achibatsirwa pachipatara ichocho uye muchiwanikawo mishonga munzvimbo yechipatara yacho iyoyo ndinoona songe matambudziko mazhinji anogona kubatsirika nekuti kuri kwokuti chipatara chiri pedyo munhu akangokuvara akasanganawo netsaona tinongokwanisa kumumhanyisa pachipatara achikurumidza kubatsirwawo munhu achikwanisa kurarama zvasiyana nekuti kana uchizofamba mutunhu iri kure ndoona sezvinhu zvinorema.